What's good, YouTube? It's your boy Press. Welcome back to my channel, and today I'm back with another bang. And I'm saying, so guys, basically what I'm telling you today is like, oh, before I tell you, please like, comment, share, subscribe my YouTube channel for more and more content. I'm saying, so guys, today I'm back. Na 2, 3. Anika, nya zakatika kuAlbum launch kwa baba Shiro. Zakatika kuAlbum launch kwa baba Shiro mana. Zviro zvacho nazvinosekeza, zviro zvacho zvinorwadza mana. Chekutanga before ndapinda munyaya zvakaita kwa baba Shiro ndombotanga namboti aiwa ndazviona kuti Kama is a bitch. Chokwadi Kama yakarova levels fandana within 2 seconds. Aiwa Kama is real mana, for real mana. Levels akapushira minoti ifani kana ndiano wakapusha munhu aida kuzama support. Afu levels zako zvonge ndi DJ Khalid yokutemu kana. Kupusha man. Like akane munhu abenozayadza wafone munhu akuta kusandudzira munhu pasaka nanguwa badona. Aiwa in fact I do not have to tell you, let me just show you zvakaitika. I'm saying ngomana achizvambara pa stage. Uone neka. Mazonera mana raita anzvinonzi rakazvirova rakazhamba ramaita kuti popo pasi kuita kuti nyanya. Aiwa Kama is real and Kama is a bitch mana. Yamboenda kumudzokera ipapo mana. Tiri ipapo mana ndezokuti vanhu kana mama celeb don't act as if you are so special than one. You are not important man, my brother. See zvakaita zvozvo Kama within 2 seconds yabva yamudzokera ipapo you know what I'm saying. Then chechi2 chishamiso chakaitika kwa baba Shiro vakangopiwa $10,000 vakadzibva vakakula down. Imagine kungozi nefani ndara ndokufara mdara munondita mdara kwakuti $10,000 baba. And I'm saying zvinhu zvinonakidza zvinhu zvinofadza kungoona munhu achinonzi 10,000 namaiza. But I think mafans kana daupa munhu mari, I think they should just go kumba kwemunhu or just arrange a meet up done good disrupt like of course Macheso hapana paimbokwanisa kuramba like mari kuti ini don't give me mari pavanhu, but I think mapiro mfaraita munhu mari, just arrange a meeting man and give him mari. I know unoenda kufambisa pasco media and stuff, but okay, let me just show you first vachipiwa mari. Let me show you the video. May God bless you, we love you, support you. Mr. Marachi, we love you. We wish you the best. We love you, my friends. May God bless you all. We love you. We are one family. Thank you so much. Wapa 10,000 asi vakandivimbisa kuti rori riri munzira riri kuuya. Musanyore kana noranzanyore zvekureka abashoresa mari yangu roda kuinoya but hatisi kutaura panapa maita basa. Thank you. Shimomere maoko.
very much, big boss. Dana, wale akujile Zvakaitika. I bet guys marona video baba Shiro achitadza kufara singaite vachitadza kuwa mari but guys I think it's not disturb, don't mind background noise, big road, don't mind, but I think it's not disturb stage zvakare because tasemone bashiro paipowa mari zvakadisturb stage zvotodaro singaite tasemone vakatombomira tasemone stage yakatombomira function as you can see there. Let me show you there. Mazonera guys, babashiro wanga uzochoka choko zvifamba sei iwo maband members achinotengwa vasingapuwe mari tangotsomana nenzi nembinga iyi vachikumbira mari like what's that man? Inyaza babashiro don't do that stage. Kana madopo mari mbinga madopo ano mari, please go down backstage mwapa mari zao moita zvamunoita because I know maybe akuonekwa but it's not necessary though. But thank you Mbinga Zvakaita but wakabridge stage. I bet guys hope you enjoyed the video. If you enjoyed the video, please like, comment, share, subscribe to the channel for more and more content. I'm saying please watch all the ads, don't skip the ads, watch the ads man. Peace out, I love you guys.